mucheki mukuru vanhu vachaona ishewe kudenga munyika ya uri mufambi inzwa odaidza mwana wangu uya mfambi uya kumusha wakapumuka kure uya kumusha uya mfambi uya kumusha wakapumuka kure uya kumusha zvinhu zvatinoona zvese zvichatsva makomo mapako zvichanyunguduka zuva richatima mwedzi uchapera vakaipa vachashayiwa pekuwanda vakuru nevadiki vachasangana pamberi pechigaro chake Ishe hapana chapunyuka umo mukutonga tese tichazomira parutongo uya mfambi uya kumusha wakapumuka kure uya kumusha uya mfambi uya kumusha wakapumuka kure uya kumusha regai zvakaipa mutye mururame inzwa izwi raShe munamate mose wapomoka kure woenda mberi dzoka usunungurwe mwana wangu uya mfambi uya kumusha wakapumuka kure uya kumusha uya mfambi uya kumusha wakapumuka kure uya kumusha. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerikudzo nekuti mbiri nerikudzo zvakafanira iye. Totenda Mwari nenyasha dzake dzinoramba dzichingogoverwa kuvatadzi kuti nedzimweni nguva tingaite mukana tikatendeuka. Saka chishuwiro chedu kuti nguva nenguva patinenge tichitaura tose dei tingataure tese kuitira kuti Jehovha agotiitira nyasha tigofamba mune zvakanaka. Ngativei nenguva yekunamata. Baba wedu ari kumusoro kumusoro kudenga, toda kukutendai nekuti muri Mwari. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Tibetserei patichavhura magwaro enyu, imimi mutibetsere kuahwisisa. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Tisati taenda kure, regai nditange ndaverenga mavhesi andiri kuda kuverenga panapa maviri. Yekutanga yacho iri kuna 1 Samuel chapter 3 pavhesi ya 12 na 13. 1 Samuel chapter 3 pavhesi ya 12 na 13. Ndichashandisa rechirungu panapa. Rangu rinoti iro: In that day I will perform against Eli all things which I have spoken concerning his house. When I begin, I will also make an end. For I have told him that I will judge his house forever for the iniquity which he knoweth, because his sons made themselves vile, and he restrained them not. Ndoda kudzokorora muchi-underliner. In that day, underline that day, I will perform against Eli all things which I have spoken, underline concerning his house. When I will begin, I will also make an end. Underline I will make an end. Nekuti zvandiri kufarira panapa nezviri kutaurwa neBhaibheri ndezvekuti Mwari ari kuti izvo nyaya inyaya inozikanwa, inyaya yandakambotaura, ende ndakatotaura kuti kana Eli zvinhu izvi ukazvisiya zvichiitika and iwewe usina kuzvitsiura,
ini ndichadai ndodai. Saka inzwai zviri kutaurwa nebhaibheri manje. Bhaibheri riri kuti, regai ndikupei seexample. Toti Mwari oti kwandiri inini, usamwe doro, nekuti ukamwa doro musi wandinokubata ndinokuuraya. Zvazviri kureva ndezvinoti Mwari ari kunditi kubva paandiudza kuti usamwe doro nekusvikira paachandibata pane mukana wekushanduka. Asi kubva musi waanondibata hapasisina mukana wekushanduka, because ati ndichaita kusvikira ndapedza newe. So panapa Mwari ari kutaura kuti izvo Eli aindidena, Eli aindiignore, Eli aisanditora serious, Eli aifunga kuti ndiri kuita fani, Eli aiita musere neshoko. Achiita zvake musere neshoko, chaasina kuziva ndechekuti kana ndazotanga kuita zvandoda kuita, iye neni hatizorizanirana. Ndo zviri pavhesi ya1. Pavhesi ya13 yobva yati, ndakamuudza kare kuti nekuda kwezviri kuitwa nevana vako izvi, inini ndichadai ndodai, asi iye haana kuvadzivisa. Iyi yatiri kutaura iyi father to son, iyi yatiri kutaura iyi parent to child, iyi yatiri kutaura iyi ndi elder nechechi. Bhaibheri panapa riri kutaura nemukuru aifanirwa kuita zvaaifanirwa kuita zvo akasazviita. Saka tiri kutaura nerelationship iripo kubva pane ari superior nesubordinate. Ndoda kuti mupabate makadaro. Relationship iripo kubva pane ari superior neari subordinate. Mwari ari kuti I have warned you. Now ndobva ipapapa. Vhesi yangu yechipiri yandinoda panapa iri kuna Mark chapter 3 vhesi ya28 na29. Verily I say unto you, all sins shall be forgiven unto the sons of men, and blasphemies wherewithsoever they shall blaspheme. But he that shall blaspheme against the Holy Ghost, he has never forgiveness, but is in danger of eternal damnation. Now listen, kune zviri kutaurwa nebhaibheri panapa. Hanzi zvivi zvose zvinoregererwa munhu, asi chivi chisingaregererwe munhu chivi chekutadzira mweya mutsvene. Ndofunga iyi takamboitaura kudhara for the benefit yevamwe vachangosvika. Kana pachinzi chivi chisingaregererwe chivi chekutadzira mweya mutsvene, zvinorehwa ndezvinoti chivi chisingaregererwe chivi chisingachakurovese hana, chivi chawa comfortable nacho, chivi chaunogona kutoenda nacho kuchechi without any problem. Zvikanzi ichocho chivi ichocho naMwari handichiregerere, pamusana pekuti familiarity to chivi yakuita kunge chiri acceptable. Regai ndikupei muenzaniso mese makagara uko. Ngatiti ini machando ndinozviziva kuti bhaibheri rinoti Mwari akasika murume mumwe chete neumwe chete kuti arore mukadzi 1. Zvino inini ndomva ndaenda ndonorovora mukadzi wepiri. Ndoda kuti mupabate, handizoda kuti imimi munetseke, ndiri ngobvunza mubvunzo iri rhetoric isingade kuti mupindure. Ini ndozviziva kuti bhaibheri rati murume mumwe nemumwe anofanirwa kuita mukadzi umwe chete. Ini ndomba ndaita musikanzwa, ndonoroora mumwe mukadzi ndoita 2. Ndave ne2 ndogara navo makore 10 tichiuya tese kuchechi. Ndochiti inini ndine vakadzi vangu 2, asi bhaibheri rinoti ndinovenga kurambana. Saka ndinoenda pamberi paMwari ndonomukumbira ruregerero pamadzimai angu andinawo 2, ndoenderera mberi zvangu ndichigara navo. Pane chakaipa here? Kuti ndiri kubvunza mubvunzo, tombondadzoka kwamuri youth. Iwewe
une vakomana vako vaviri kana kuti une vasikana vako vaviri, asi iwo unoziva kuti bhaibheri rinoti kana Mwari achitaura kuti ndinovenga hypocrisy, ndinovenga pretense, ndinovenga kunyengera. Saka wakagara kudaro unenge uchichinyatsoziva avo vari kuimba 10 ava ndevangu, nevavo vari pabhesi avo ndevangu. Ndine vanhu vangu vaviri mukwaya umu vandinodanana navo. Saka pauri kudanana navo, iwewe wazvikonvinsa kuti vanhu ava vari vaviri ndiri kutsvaga ari nani kudarika umwe. Mubvunzo ochiti paunopfugama uchinamata uchiti Mwari ndiregererei, unoregererwa here? Ndo panapa kuti ndikuisire mhinduro in short. Pari kunzi naMwari chivi chisingaregererwi chivi chekutadzira Mweya Mutsvene, chekuti kudii? You have created a sinful environment and you then command Mwari kuti Mwari, I want you to make me holy in an unholy environment. You have accepted, you have Christianized the sin. Saka Bhaibheri panapa riri kuti elder vako vanogona kukutaura kuti don't worry Mwari ane nyasha. Mufundisi wako anogona kutaura kuti don't worry Mwari ane nyasha. Muparidzi akaita seni anokutaura kuti don't worry Mwari ane nyasha. Asi ndoda kukuudza kuti Bhaibheri riri kuti nyasha dziripo dzaMwari dzakakura zvisingamezheke, asi uku hakuziriko kunonzi kutsvaka nyasha, kutamba nenyasha. Regai ndikupei example imwe vanangu. Tomboti iwewe une foni yako idzo dzakati kuuya mazuva anaya maiPhone. Saka iwewe paiPhone pako ndipo paunoti kana pari pakati pesvondo muchiita pornography nemukomana wako ndo pamunenge muchiitira. Kana muchitumidzirana makashama ndo pamunenge muchiitira. Kana muchitumidzirana mameseji ari date ndo pamunenge muchiitira. Kana asi mufoni imwechete iyoyo ndo mune himbhuku, mufoni imwechete iyoyo ndo mune Bhaibheri. Posvika muparidzi oti kana kuti iwonzi yauzoimba ndiyo foni yaunoshandisa kuimba, uchinyatsoziva kuti it's a tool of evil. Ndo pano apa pari kunzi neBhaibheri manje. Kana wasvika ipapo ndepekuti izvo hana haicharovi, wave kuenda kumatero, wave kutadzira Mweya Mutsvene to the extent yekuti waakufunga kuti Mwari has accepted chivi changu. Why? Because anofanirwa kuchiignore nekuti ndakachikumbirira ruregerero. So by the end of the day ndo zvatiri kuburitsirwa panapa neBhaibheri. Ende ndichakuburitsira pachena why it is necessary for you and me to discuss these issues. Because ndo zviri kutipa maproblem young people. Ndo zviri kutipa maproblem kunemi muchangowana. Problem dzedu zhinji dziri kubva pakuti inini kana chinhu ndichichida, I won't let it go. Mwari anofanirwa kutozoratidza simba rake kuti chinhu ichi chiite kwacho, pamusana pekuti inini nekutenda ndachikumbira. Saka ndo pari kunzi naMwari, iyoyo inonzi presumption, yekuti uri kufungidzira kuti Mwari anofanirwa kuchinja pamusana pekuti iwo une problem. Mwari anofanirwa kushanduka pamusana pekuti iwo yana zvisingadyiwe. Mwari anofanirwa kuchinja mutemo pamusana pekuti iwo mutemo hauchaudi. Muri kutora Mwari for granted. Muri kutora Mwari sehanzvadzi yenyu, muri kutora Mwari semudzimai wekuclub, muri kutora Mwari semunhu ari mumabhuku rako remacontacts, uri kutora Mwari sefriend yako yepaFacebook, uri kutora Mwari semunhu unoita WhatsApp naye, uri kutora Mwari uchimuninipisa kusvikira kuvanhu vaunogara navo, vaunonzwisisana navo, ofunga kuti Mwari afanana newe. Zvikanzi naMwari manje ndosakataura kuvana vaEli, zvikanzi if vanhu vakaignore kuita zvinhu zvavanofanirwa kuita, what do I do? Zvikanzi umwe musi I will act, and when I stand up to act, haisisiri nguva yekukumbirana ruregerero, haizisiri nguva yekuti izvo Ishe mundirangarirewo, haizisiri nguva yekuti ndakairasa, haizisiri nguva yekuti Mwari ndoda kuona nyasha dzenyu. Zvikanzi naMwari, when I stand up kuti uchindipa an account of these things, hapana negotiation. So the reason why ndiri kutaura nemi kudai, pamusana pekuti kune idea yatinofanirwa kudiscussa nhasi, kune idea yazara mupfungwa dzevanhu,
ndoda kuti idea iyoyo tiivhure tione kuti ndeyazvokwadi here kana kuti idea yenhema. Asi vanangu, ndorangarira pane umwe murume anonzi Telsa. Telsa anoti izvo, I don't care that they stole my idea. I care that they don't have any of their own. And I don't care that they stole my idea, but I care that they don't have any of their own. Pana iyi toda kubvunzana mubvunzo takagara. Ndepekuti izvo, inini handina basa kuti unosuta mbanje. But mubvunzo wandoda kukubvunza, was it your idea? Handina basa kuti unomwa doro. Mubvunzo wandoda kukubvunza, was it your idea? Was it your invention? Handina basa kuti iwewe une varume 70. But ndoda kukubvunza, was it your idea? The greatest problem yatanayo muvapfana vazhinji ndeyekuti they borrow ideas and they live in them as though they are their own ideas. They borrow other people's inventions and they take it as though my inventions are. Ukanzwa vachitaura zvechigay unoti ndo vakauya nacho. Ukanzwa vachitaura zvechilesbian unoti ndo vakauya nacho. Asi ukagara naye pasi uchida kumubvunza unongoona kuti izvo ane knowledge iri partial. Haatozvinzwisisi asi he is basking in someone's idea and he makes it his own. So ukatarisa ndoda kuti uzvibvunze kuti kudanana hakuna kuipa, kuve nemukomana hakuna kuipa mwanangu. Asi mubvunzo wandinawo ndewekuti izvo, mukomana waunodanana naye, was it your idea or it is a product of sales talk? Wakasangana nevanogona kumaketa, wakasangana nevanogona kuzvipresenta, and you are a woman who is convinced, and you believe that when you are convinced, then you are in love. Why? You think it is your idea when it is not your idea. Ndo patoda kuzembera patinenge tichidzika. Ndofunga imimi munobvumirana neni munorangarira shasha inonzi Nimrod. Nimrod kayaya ndo inoti izvo, handiti Mwari achipedza kusika vanhu akabva avaudza kuti parariranai nenyika mubereke muzadze nyika. Saka Mwari asika vanhu akanga asina kuvasika ndokuvavakira zitaundi. Ndosaka akavasika akavaisa mugadheni akati vanhu we aziva kwake aziva kwake. Umwe anoenda akadai, umwe anoenda akadai muchibereka. Ndokumva idzi shasha idzi vana Nimrod vagara pasi vakafunga. Vakati isusu hatidi kuita sezvakataurwa naMwari. Tinoda kudisobeya. Saka inini zvandoda kuita, instead yekupararira nenyika, ndoda kuvaka tichienda kudenga. It was an idea ya Nimrod. Asi Nimrod apedza kuve neidea yake, akaziva kuti idea iyi handigone kuifofila ndiri ndega. Pfungwa ndinayo, asi ndinoda support. Ndokumva ati kudii, ndokumva ati chirega ndiunganidze vamwe vanhu. Handi munonzwa kana pachiitwa zvemabhendi panonzi Thomas Mapfumo and the Blacks Unlimited. Kana kuti Oliver Mtukudzi, ndakangana kuti bhendi rachira inzi chii, kana kuti Bob Marley and the Wailers. Zvavari kureva ndezvekuti Bob Marley ane chinhu chake, asi haagoni kuimba nekuridza magitare nechii. Asi imimi manje imimi ndimunonzi Wailers, asi munenge muchiimba naBob Marley. So relationship yenyu imi munofanirwa kuti kana maenda kubhendi, musati bhendi redu, muri kubasa. Muridzi webhendi ndiBob Marley. Ndosaka uchiona kuti izvo Oliver Mtukudzi anenge ane zimba zihombe, agoti studio. Uyu mukomana wegitare angori negitare. Sei angori negitare chete pamusana pekuti chake kuridza gitare. Asi kana mari yakukolektwa ndeya Oliver Mtukudzi. And haagoni kuenda kuna Oliver Mtukudzi pachinhu chake oti ngatishare. Iwe unofanirwa kuitamba uchidya mafufu. Mbiri yaunofanirwa kuita ndeyekuti inini ndinofamba naBob Marley. So it was idea ya Bob Marley and you became the Wailers. Saka ndiri kuti inini pamwe pacho paunofunga iwewe kuti uri muhadi, uri kukanganwa kuti hausiri weBob Marley. Pamwe pacho paunofunga ndiri kudya nyika rutivi, uri kukanganwa kuti hausi weBob Marley. Iwe ungori the Wailers. Mungori vanhu muri rudhende ruri kuteera Bob Marley. Asi muridzi wepfungwa chaiye chaiye hapo. Saka pfungwa dzamunoti ndedza mazuva ano, pfungwa
zhinji dzamunoti dziri modern, pfungwa zhinji dzamunofunga kuti izvo imimi dziri kutipa generation gap pakati pedu isusu nemi, hadzizi pfungwa dzenyu. Hamuzirimo ana Bob Marley, imimi mungori mawailers. Asi kungoti magitare anogona kuita ruzha kudarika anoimba. Zvino kana magitare achiita ruzha kudarika anoimba, mufunga kuti bendi nderenyu. Bendi harizi renyu, imimi chenyu kuhonyera. Varidzi vebendi vanoziva chinhu chavo. Saka vazhinji venyu muri uko, ndoda kukuudzai, mungave vatsvuku, mungave vatete, mungave vakobvu, mungave vakareba, mungave vari shoti, mungave vatema, mungave chii, ndoda kukuudzai kuti vazhinji venyu muri uko, maideas amuri kufamba muchifunga kuti you discovered something, hamuna zvamunazvo imimi. You are just the wailers. Vana Bob Marley takamira zvedu kuno. Ende zvinoitika ndezvoti pamunokwira muchidzika nestreet, pamunoenda nekudzoka, ishu yatinongoziva ndeyekuti izvo the wailers make more noise than the owner weband. Why? Because the idea does not belong to them. Ende unoziva zvakaitwa naMwari so zvaanoita. Vanhu vanotanga kuvaka chinhu chisingapereka, iye zivi zvake. Vounganidza matombo, iye zivi zvake. Vototenga simende, iye zivi zvake. Vototenga matrowel, iye zivi zvake. Vototenga nedhaka rekuumbisa, iye zivi zvake. Votochera foundation, Mwari zivi zvake. Vototanga kuvaka, Mwari zivi zvake. Votosvika pa first level, Mwari zivi zvake. Votosvika pa second level, Mwari zivi zvake. Votosvika pa third level, Mwari zivi zvake. Ozoti papaya, regai ndinoona kuti kune vanhu ava vari kutraya kuita sei. Ndo zvinoita Mwari nhai. Unoziva zvinorwadza Mwari. Gore rekutanga wapinda muzvinhu zvako nekuti murelationship yako ka Bob Marley tomuziva, iwe uri the wailers, Mwari zivi zvake. Moita gore rekutanga uchiti tine chinhu chedu, Mwari zivi zvake. Moita gore rechitatu uchiti mune chinhu chenyu, Mwari zivi zvake. Woita gore rechina uchiti tine zvinhu zvake, Mwari zivi zvake. Nokuti harisi basa raMwari rekufamba achimisa zvinhu zvevanhu. Asi zvinozoitika manje ndezvinoti wasvika mugore rechi7 paunorambwa, iwewe waila nekuti ndimunoita ruzha ruzhinjika, munofamba muchiti ndakatambisirwa nguva. Nyamba pakuvakwa kweBabel. Ndiri kudzokorora. Pakuvakwa kweBabel hauziriwe Nimrod. Mubendi iri hauziriwe Bob Marley. Mubendi iri hauziriwe Oliver Mtukudzi. Why? Wakagara muidea yemunhu ukaitora sei yako. Waitora sei yako, unovhaira sei une zvaunazvo. Unovhaira seuri kuenda, unovhaira sewamutsa ichaseveswa, unovhaira seuri kubika zvinonaka, unovhaira sezviri kuendeka, unovhaira sewatochibata, unovhaira sewatove mukitchen, unovhaira sezvinonzi wakutotonga nyika, unovhaira sezvinonzi ndiwe mukuru hakuna anokuziva, unovhaira kusvika pekupedzisira. Why? Nekuti ndiwe musikana wechitatu wevamwe vakuru vari kuhurumende. Saka kana wavhaira kudaro zvinotoita sezvinonzi iwewe ndiwe wahurumende yako. Asi Mwari manje ari kuti ndinokusiyai muchiita, mombovaka sezvinoendeka, motombokisana sezvinoendeka, motobatana sezvinoendeka, otombovata kumba kwavo sezvinoendeka. Asi gore randinodzika kuti ndonoti muri kumboita nezvei, ndo panoita problem. Saka ndo ishu yekutanga yandoda kukuudzai nhasi vana vangu kuti izvo kana uchirasika, why can't you get lost in your own idea than other people's ideas? Now, inzwai munzwe. Ndoda ndiri kudzoka panapa. Pane nyaya iri kutaurwa panapa yakadzoka ikadzokorora, ikadzokororwa, ikadzokororwa, ikadzokororwa. Saka ndoda kuti titaure muzuva ranhasi. Nyaya iyi iri kunzi, ende inini ndinoibvuma kuti ndindakaitaura. Inini ndakati, kana inini Machando ndikadanana naRumbi, tikave nerelationship iri promiscuous, zvinoreva kuti musi watinochata hazvireve tinopiwa certificate. Zviya zvataimboita tichibirira, hatichaiti tichibirira. Hatichanzi tiri kuita upombwe pamusana pekuti tave mukadzi nemurume. Mubvunzo oti, ko munhu kana adaro zvinoreva kuti haasisiri mhombwe here? Kana kuti mukadzi haasisiri mhombwe here? Ini ndokuti kurovora
nekuchata hakureve kuti mave vanhu kwavo, hakureve kuti hamusisiri mhombwe, munoramba muri mhombwe dzine certificate. Zvino panapa uyu ndindoda kudzokorora panapa, ndiri kutaura neyouth. Zvinhu zvandiri kutaura hazviitike kuvakuru, zvinoitika kuyouth vasati vasvika. So zvinozonetsa ndezvinoti zvinozoita sezvinonzi imimi vakuru murimo munyaya, hamumo mune iyi. Ndoda kuti vana vapabate. Regai ndidzokere, vana vangu, tadzoka kwamuri tichida kuti vanhu vazive kuti tiri kutaura nani. So ndiri kuti izvo, isusu panapa unenge watendeuka by default, but hauna kutendeuka. Now mubvunzo wochiti, saka kana zvakadaro hapana kachinonzi grace. Ndo pandiri kuti handizvo, hamuna kupabata zvakanaka. Zvandaireva inini ndezvekuti kana inini ndikadanana nemunhu ndikapinda pamuyedzo wekuvata naye ikave way of life, zvinhu izvi pandenge ndichizviita zvinondinakidza. Chiri kuita kuti zvindinakidze pamusana pekuti munhu wenyama ari kutonga mweya. Saka zvinoitika ndezvekuti the carnal man anenge achioverride the spiritual man, and the spiritual man anoramba achioverridewa. Zvinoita kuti zvinakidze inyaya yekuti the carnal man ari kufadzwa nekuti kudiko, nekuti ari kurebella against God. The spirit iri kutonga in the carnal man iri kurwisana naMwari. Saka pandinoita upombwe, inini ndinoita sehero. Pandinoita upombwe, zvinenge tiri kuvaka ukama. Pandinoita upombwe, zvinoita sezvinonzi tiri kuachiva. Nyamba no, munhu iwewe hauzi kuachiva. Chiri kuachiva ndeuyu akagara munyama mako ari kurwisana naMwari. Saka akuwanira papi? Akuwanira pa weak point yako. Weak point yako ndeye papi? Ndeye kuti uri kurara pese pese. Anochiita sei? Inotanga iri act. Kana yabva muact yoita sei? Yobva yaita habit. Kana yapedza kuita habit yobva yaita sei? Yatove tsika. Kana yatove tsika zvaita sei? Yatove way of life. Saka zvaiitika ndezvinoti kwekutanga kunoko ndakapinda ndingori mumabhuza. Pechipiri panapa ndokubva ndapromotwa, ndokubva ndatanga kutamba mu3rd division. Pechitatu panapa ndobva ndapinzwa mu2nd division. Pandinozonosvika kokupedzisira uku tisu tinenge taave kuSuper League. Saka taave kuSuper League manje tapolisha skill, tapolisha chivi to the extent yekuti we live as though ndo basa redu rekurarama machiri. Zvorevei kana zvachidaro manje? Chinozoitika ndechinoti musi wandinokutora ndokukanda mukicheni, iwewe uzive chinhu ichi chaindinakidza ndezvinodiwa nenyama, chaindinakidza irebellion, chaindinakidza kurwisana naMwari, chaindinakidza ndeainditonga, chaindinakidza mweya waindipa direction, chaindinakidza kurwisana nemurayiro waMwari, chaindinakidza kutiza nekuvanda nekuita zvese. Mukudaro ndozvaindinakidza. Zvoita sei manje kana ndakuroora taatese mumba, iwewe uzive kuti hausisiri muedzo wangu, kana kuti murume wako haazisiri muedzo wako. Why? Pamusana pekuti maane certificate. Munochiita sei kana kuri kuti matendeuka? Chinoitika ndechinoti munotoedzwa kumwe kuti ndionenge uri elder. Ava ndiwo mai elder. Mai elder vasisiri muedzo, asi izvo musikana weyouth ndiye amuedzo wangu. Kana kuti vamwe madha variapo ndo vamuedzo wangu. Kana kuti vamwe madha vari pabasa ndo vamuedzo wangu. Kana kuti secretary ari kubasa ndo vamuedzo wangu. Saka zvinenge zvaakuitika manje ndezvinoti iwewe paunenge uri kumba wakafanana nekubasa kwangu, asi muedzo wangu uri somewhere else. Kukurira kwangu hakumezhwe kumba. Ndo zvandoda kuti muzive nhasi, because kumba handiko kune muedzo wangu.
Saka kukurira kwangu kunomezhwa nezvandinoita muprivate life. Kukurira kwangu kunomezhwa kana ndazosangana nevamwe. Kukurira kwangu kunomezhwa kana ndasangana nevanozvitesta kana mukutengesa. Kukurira kwangu kunomezhwa kana ndasangana nevasiri vangu. Kukurira kwangu kunomezhwa kana ndapinda pamuyedzo wekumba hauziziri muyedzo. So young men, ndoda kukuudza nhasi kwawakagara ikoko ndekwekuti nhasi uri muyedzo weboyfriend yako, asi kana akuroora hauzisiri muyedzo. Saka iwewe kana achikuda, attracted to you, ari attached to you because of the risk involved. When you marry that person and the risk is no longer there, you are no longer in attraction. Period. And ndodzoka panyaya yegrace yatoramba tichitaurirwa. Grace vapana haireve kuti munhu ari kufanirwa kukontinya achingotadza achingoregererwa. Grace inotipa simba rekukurira muyedzo. This is grace. So grace ukaitora ine kuregererwa for the past sins, ine simba for the future. So when you find kuti izvo unoba onamata uchikumbira ruregerero, mangwana oba onamata uchikumbira ruregerero, mangwana oba onamata uchikumbira ruregerero, chauri kuita first step towards kuwana grace kureurura, but you haven't found grace. Because when you have grace, the grace of God is sufficient kutanga nekuchipedzisa. Zvorevei, zvoreva kuti Mwari pandinoenda kwaari ndichinoregererwa, palevel iyoyo ndatobva, anondipa simba rekukurira kana ndatendeuka. Why? Because the first thing that happens is the carnal man must die. Because he cannot please God. Nyangu achida haatadzi. Koya chechipiri chandoda kukuudzai pano vapana. Nyaya iyi inogona kuda kuzodiscusswa zvakareba, asi ndoda kukubvunzai mubvunzo uri pano. Is there salvation outside the church? Because mubvunzo uyu pauri kutangira ndaakuupa flesh inini. Chiri kuitika mazuva ano ndechekuti chechi munogona kuve nemapasta asina musoro, munogona kutove nemaelder asina musoro, munogona kuve nemadhikoni asina musoro, munogona kuve nevatungamiriri vasina musoro, zvekuti uchinyatsoona zvechokwadi unyatsoona kuti pano pasangana varume vakuru vasina musoro. Saka vasangana vasina musoro kudaro, mubvunzo unochiti because muziveka kuti izvo spirit of prophecy inoti the church of God is the appointed agents for the salvation of men. Saka kana iri appointed, ndoda kuti ndikubvunzei mubvunzo. Kana vanhu munhu akaappointwa kunzi ndiwe une authority pano, munhu iyeye kunyange akakundikana, munhu iyeye kunyange akaita zvipi, ndokupai seexample yekuti tine mutongi wenyika. Mutongi wedu wenyika ndivamunangagwa. Vamunangagwa vakasarudzwa, vapedza kusarudzwa ndomva vaapoindwa, vagadzwa ndivo president. Saka chinoitika ndechinoti iwe unogona kunge usingavafariri, unogona kunge une chichemo, unogona kunge uchirwadziwa nematongero avo, unogona kunge uchirwadziwa pamwe nemamwe mapolicies avo, unogona kunge uchirwadziwa maybe nematauriro avo, uye unogona kunge uchirwadziwa nezvimwe zvinhu zvatisingazive. Kurwadziwa ungarwadziwe hako, but he remains the president by virtue yekuti the appointment still holds. Saka anoramba achikutonga irrespective of what. Hazvimutorere simba rake kunyangwe atadza kutonga. Ndo zviri kufanana nechechi panapa. Chinhu chekutanga iri kunzi it is the appointed agents for the salvation of men. So if it is appointed, nyangwe ikapinda mumaoko evanhu vari rafu, nyangwe ikapinda mumaoko embavha,
nyangwe ikapinda mumaoko emhombwe, nyangwe ikapinda mumaoko ematsotsi, the church of God remains the appointed agents for the salvation of men. And it is wrong to think kuti Mwari ane imwe method yekusenza nayo nevanhu nekuponesa nayo vanhu outside the system yaaisa. Sekuti vana vaEli imi munovaziva, ndivo vakanga vari maprista vaifangwa kupirisa. Asi zvainzi Eli achitaura nevana vake, number 1 vaidya zvavanga vasingafangwe kudya, number 2 vairara nevakadzi pachechi. Zvikanzi vanhu vakazviona kuti zvinhu zviri kuitwa izvi, kuti mwana waEli, handiti munoziva kuti patafura paya paauta paya vaiti kana vachinge vaakupira, munhu akanga asingatarisirwe kudya nyama achiitora patafura vasati vapa chipiriso. Asi vana vaEli vaitoti iri kutsva ichipisirwa Jehovha, otoya nechinobaya, otobaya, ototanga kudya, vachitofuta varipo pachechi. Vachifuta vachidaro, problem yakanga ine vana veIsraeri yakanga iri yekuti pakanga pasina imwe place where they could go and sacrifice. Paya pasina imwe system on which vakanga vachirely for salvation. The system yakanga ingori one. They did not abolish the system until the author of the system abolished the system. Zoreva kuti when God institutes a church, vana vangu musafambe muchinyeperwa nevanhu vanotsvaga mbiri. Vana vangu musafambe muchinyeperwa nevanhu vanotsvaga mari. Vana vangu musafambe muchinyeperwa nevanhu vanoda kuti mufile emotionally good. Vana vangu musafambe muchinyeperwa nevanhu vanoda kuwanza vanhu. Chandoda kukuudzai ndechekuti when God appoints, it is God anobvisa. Saka when God says this, ndizvozvo. Ndosaka zvichitozonzi chechi inogona ita seyorasika asi hairashiki. Why? Nekuti anoikontrola mukuru. Saka ndoda kukuudzai mese kwamakagara, usafunge kuti izvo no ndoda kuponeswa ndiri mubedroom mangu, inini ndoda kuponeswa ndiri ndakarara pakati. Why? Pamusana pekuti we are saved by grace through faith. Munhu anoti you are saved by grace through faith, munhu akakufira pamuchinjiko, munhu aive Mwari akazvarwa, iye aenda kuchechi, iye aenda kumusangano. Musi wemusangano waivepo, ndo vaitomudzinga, but kuchechi aivepo. Ipi yaitongwa nevanhu, vapi vaida kutomuuraya, ipi yaitongwa nevanhu, vapi vaitengesa muchechi, ipi yaitongwa nevanhu, vapi vainetsana nana Maria, ipi yaitongwa nevanhu, vaita sei vaimitisa vana Maria. Asi mwene musiki wedenga nepasi anoti asvika pavari, anoti kune vanhu vaida kuponeswa, hanzi itai zvese zvavanokutaurirai, but don't do as they do. Why? Pamusana pekuti Mwari akati musazofunga kuti chechi yarasika. Chechi hairasiki, vanhu ndo vanorasika. So, what does that mean? It means kuti izvo vanangu vapana, ndoda kukuudzai, the system yakainstitutwa naMwari for the salvation of men haigone kureplacedwa nemunhu. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, toda kukutendai. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira. Nyasha nembiri nerugare dei zvingave zvenyu. Tibatsireiwo pachinhu ichi kuti tikuzivei, tifambe nemi. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Jesu muri ruva repasharoni nasindino uya dipeongura ishenda ona vanhu varasanzira nyika yavafadza vanopembera nasi ndinochema isheni kwamuri tinzirewo tsitsi tinoda nyasha nasi ndinochema isheni
tsitsi tinoda nyasha. Oh Ishe handidi kugarao pane kupokana ekainoyo nanga kumawere tinoda nyasha pamuri vanhu vese vari kuparara. Oh Ishe vari kuchema Baba tinodao kuva nemwi kumusha werunyararo ndinovuya moyo inorema Baba tinyaradze Ishe wangu tinzwire tsitsi Baba tinoda nyasha tinovuya nemoyo inorema. Oh tinzwire tsitsi yevenutsai moyo tinoda nyasha. Oh nyika yatitambudza tinoda nyasha Baba. Uyai mukute misodzi pamatama yedu